SADC has been fired pana advocate Fadzemera watoziva kuti aiwa now she's back full time mugame. Anouya achivabvunza maquestions achiti what is your official position aiwa nenhau iri kuitika kumozambique. Vanoona kuti vakaona veSADC vakangonyarara zvavo, hapana kana chavari kuita kana action kana kuti mambonza kuti siyomu yatolenda aiwa mumozambique kuti ione kuti zvinhu zvakafamba mushe here. Sana pana mashoko anobuda nyika pana kuti subscribe like utanga bell icon. Tipinda kuenda maerano rachiti dear Nick Mangwana, what is the official SADC position on Mozambique? Is the chairman seized with the issue, or are heads buried in the sand as the region faces turmoil in the raw limited to planting palm trees when guests are set to arrive? Or can we expect a real leadership? #SADC News. Umashikanaitoka panapa Fadzemera chavunza chiti aiwa Nick Mangwana chimbotudza kuti what is the official position of the SADC chairman. Hatikuona kuti aiwa this issue iriitika kuMozambique it needs to be addressed as soon as possible. Noda kuti anobvunza kuti kasi hamusi kuona here, are your heads buried? Hamusi kuzviona here zviri kuitika kuMozambique? Noda kuti aiwa muri kuita massive protests. Saka muri kuona mapictures muchiona crowds of people they are marching and protesting against aiwa elections which were flawed. Vatara mashoko achiti aiwa hakuna zvakadai. Why is it we are just silent pamusoro pe this issue? It must be addressed as soon as possible, just because any delay inokonzeresa kuti vanhu varambe vachitsakatika. Noda kuti aiwa maleaders acho anodeploya mapurisa kuti ahandle vanhu ava zviri brutal. Tidze mafambiro enyu muri kudai pamusoro pechitiko ichi. Vinangomene section medu musana subscribe like channel turn on the bell.